Yo. Wagwan people, wagwan everyone. Welcome to Zimbu Reality ITV. Para panosangana tichishare nyaya dzinenge dzichitika. Panosangana tichikuonesawo zvinenge zvichitika. Muzuva rasindati ndichingobva kukona straight maizera mandasangana Mambo Dutere vachitaura kuti Sparks vanhu vari komenda mukadzi wangu ende pavanhu 10 or more than 10 vandosangana nawo vanhu vasati kwachingoti mukadzi wenyu mudara akanaka mukadzi wenyu akanaka kana neni wakandinakira Mama Dute Mama Dute ndo crush yangu boys zvoti pana post inongoti adai Mambo Dute wakambosangana neni ka waito munhu wospa kuti Mama Dute bolato sandire post nehumbo wanda kuratidza kuti chinzwa Mambo Dute vachitaura kuti vanhu vanyanya kudai mukadzi wangu wakuda mukadzi wangu manje mazuva andichamita se andichamutora mapictures ndakumutoresa iye ndakumita iye cameraman sasa takwadze humbo inonzwa kuti ndimhoresana nekusimbisana nevanhu vatanga kusvika panapa kuti kana chinge first time yako kusvika pano usati wasubscribe aiwanguwa ndiyo igara waita se wasubscribe kuita tusapotswe nemalatest usapotswe nezvinenge zvichitapira nyaya yangu yakamira so nyaya yangu ndiye post yaMambo Dutere iyo havachema kana umanaka mukadzi wangu vanhu vari kusapota mukadzi wangu ikataura kutoda mukadzi wangu bozi isusu crash yedu isusu ndiMama Dutere kuti adze Pokelo kuna Lumi kuna nani isusu crash yedu ti Mama Dutere iyo ndo crash yedu kana pena singazive Mama Dutere avanesa pakona ndo vanonzi Mama Dutere ndo crash yedu isusu ana Sparks madhawa kuti Mambo Dutere chete vakangoramba chimoko toita makwikwi takadawo chimhanya notora chimoko sati imwe nyanga ndine muzuva rasana ndikodze kuti Mambo Dutere vachema kuti mana mukunyanya kukomenda mukadzi wangu ende manyanya ozvoshomana ndoona macomment section achikonzi Mai Dutere vanoita Mai Dutere Mama Dutere. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndiripo panapa paZimbu Reality ITV patinongwavha malatest patinongwavha nyaya dzinenge dzichipisa. Don't forget kubara team yangu yaya system yakaipa inonzi point of sale system unozo system ine ma1 boys inocalculate ma sales MCO inocalculate ma profits MCO inokwanisa kuita stock take saka kuti kana uchinge uine supermarket uine butchery uine boutique uine anything chinongoita madhete kuti unotengesa nekutengeserana chimbopinda cash mukati ndo vanhu vekudhila nawo zvakanaka ivawo ndo vanhu kuti se vekushanda nawo and vanosupplier wana machine uri pakona boys paine receipt scanner panenge paine cash box bonesina mari gawo paine computer yacho paine receipt printer saka ndoona kupa set yese unobva kuisa kuti software yacho yekushandisa unozodei mahombe murambe kaya ndo watinoti mahombe murambe ende unoita madhiri necheap price unozodei